Mufaro wedu kuva nemi nasu uno pachirongwa My Hustle pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Muchirongwa chino tinokuunzirai vanhu vane mabasa avari kuita, mabasa avanenge vatanga, mabasa ekuti azvizvi zvekuti nekuti ndashaya basa ndakungogara, asiwo tinoona kuti vanhu ivava vanenge vaine zvinhu zvavanotiunzira zvekuti dzimwe nguva tinenge tisingatoziva kuti zviriko. Nasi uno muchirongwa ndina baba Sovenia Mukahanana. That name makapiwa nani? Sovenia. I think it was a combination of vanhu vakawanda. So my aunt is called Venia. That's your baba. Saka vaidawo a part of her name because hakuna musikana angambotumidzwa ravo. So she had to sneak it in there. But also my father, he was a teacher. He's late now. What it actually means, it means keepsake or a memory. You know, something that you used to remember something or someone. Mm-hmm. And I understand that he had lost other boys before me. So for him, I think it was a memory. So it was a fusion of Tete and Dara, and they gave me that name. But it was a difficult one because this was my grade one. Anaenda kukreshka isusu. So tainyorerwa mazita pachikwangwari. So I have a very long surname, I have a very long name. I had a difficult time to try to write that name by grade one. I can imagine. You know, but yeah, I got by. Yeah. Now, as interesting as is your name, nasitanzwa kuti chauya ne-app imwe yekuti vazhinji vari kunzoko zvichida vanga vasati vambonzwa nezvayo. I-app ipi inombonzi kudii, inoita nezvei? Totenda tete. Thank you so much for this opportunity. Isusu app yedu yatauya nayo kuZimbabwe and the rest of the world really inonzi Basa App. Basa App. Irapa. Once mangotaura kuti Basa App, handi munonzwa kwenda kunzoko ukasangana munhu akagara pabridge uti kwakagarire pepa woti hakuna mabasa. Saka maya nemabasa. Aiwa mabasa ariko. I think vanhu hatisingoziva kwekumawana chete mabasa ariko because every day vanhu vanototesa mataura kuti vaende kunoshanda nekushava. But it just depends kuti uri munetwork ipi kuti ugoona mabasa, because there are people who go every day kunogara kunonzwi employment uko wototorwa. There are people who are on the phones every day. There are people varima anenge angogarira madhiri, you know, kungotsvaga vanhu mabasa ariko. So what we've just done is Basa Team Connect, which is the company that owns the Basa application, is to bring everything under one roof. So Basa App is an integrated marketplace for the whole nation, you know, where everything is under one roof, a one-stop shop. Whether you're looking for a job, whether you're looking for someone to do the job, whether you are selling something, whether you are looking for something. So we've got goods, we've got services, we've got products, we've got people who are looking for those things. It's all under one roof. You know, kudara kuyakataiti munhu anogona kunge achida, for example, kuda kuenda somewhere, urikuda taxi iwewe. Kune ma-applications mamwe ariko ekuti unotikinya and then yokupa. But the limitation ndeyekuti urikuda kutsvaga taxi chete kana kuti motikari. But wapedza kutsvaga taxi iyoyo urikuda kuenda unotenga grocery. So uchatsvaga taxi, wobva wazonotsvaga grocery, wobva wazotsvaga maybe munhu anokubatsira kuita, let's say you wanted to do construction. So uchatsvaga taxi woenda kuhardware unotenga simende. Wabva kuhardware ikoko uchada kutsvaga werori kuti akutakurire zviro zvacho. From there uchada kutsvaga builder kuti akuvakire imba yacho. Uchada kutsvaga architect maybe before kuti anga akudesignira. Uchada electrician, uchada plumber. You know, you are going to need a lot of other service providers. And at any given point and stage, you are looking for them separately, you know. So what we are bringing to Zimbabwe is a marketplace integrated, where you find everything under one roof. Okay, kana ndiri kukunzwisisai muri kuti zvafanira kuti ndapinda muchitoro. Yes, ma'am. Muchitoro umu kana chiri chitoro chine zvese, ndokwanisa kuenda section ine hembe ndotenga hembe dzangu. Ndoenda section ine mafruits ndotenga mafruits angu. Saka ndenda kubuda muchitoro mundane zvese, handichati ndombotsvaga kokuchengetesa zvimwe kuti ndimhanye kunotsvaga zvimwe kune chimwe chitoro. Exactly. Saka Basa App
tiri kuti tasvika isusu paapp yekuti kunyange chiri chii chandiri kuda kana ndatovhura app iyo ndakutanga kutsvaga zvese zvandiri kuda izvi. You find everything there and you should find everything there. So we are bringing convenience to the shoppers. Isusu our major thrust is vanoita vanoiti user experience kana kuti customer experience. We want to make it easy for you, our customer, to find things and to transact. So we say you trade, you connect, and you can earn. That's what we are saying. So tiri kuti pabasa app iwewe uri kuda chinhu unoenda apo. Number 1. Iwewe uri kutsvaga chinhu unoenda apo. Number 2. Iwewe uri kutengesa chinhu, again you are there. Anditi mazvona. Saka zvinhu zvose zviri kuwanikwa under one roof. It makes it easier for someone. But the beauty of Basa App is tiri kuti isusu our service providers who come on Basa App, they are verified. Zvazviri kureva ndezvekuti hatichati uri kudhira nemunhu wausingazive, because kuti uite service provider tinenge tine madetails ako as Basa App. So there is a level of verification there. Kureva kuti waakudhira nemunhu ane trust rating itoripo. Hatichaita zvekuti unongodhira nemunhu wausangana naye muroad kuti ndiri kutsvaga bhirida. Yeah. Bhirida uyu pamakamutora imi muchimuisa pabasa app makatotanga maona kuti aita basa ripi, aita nemazvo here. Titori nemukana wekuti anotipa profile yake, anogona kutoisa fanika kana utori corporate within the application, anotoisa ma details ecompany yake, anotoisa ma papers ake, anotoisa ma pictures ezvimwe zvaakatoita. Our corporate version or our corporate plan actually gives you a mini website for the service provider. Kureva kuti a customer now gets to see a lot of information about someone, and then they make a decision asati abata phone. Right. The other thing about Basa App is when you are trying to get a job, toti nini ndati ndoda kutsvaga bhirida inini. Imimi tete muri bhirida. Munobva maita bid. I will put my parameters. Kana kuti my needs. I'm looking for a builder to build my 5-roomed house in Chitungwisa. That is what I want. I need a quotation. I will put the price range. Yandiri kuda. Kuti the price range should be between this and this. Imimi muri bhirida mobva maiona. Kuti pane munhu ari kuda ari kutsvaga basa. Ndo kwangu kako. Imimi mochinotora that mopindura. Mochitry kundiconvince inini kuti why? Takuenda kuinbox. Akusi kuinbox. It's right on the platform itself. Because every person ane account yake. Oh, kana iwewe user una account, inini provider ndina account. Oh, kana ndatora ndaisa Basa App pa phone yangu. Yes. Ndatone account. You register. So okay. You register using your mobile number. Why mobile number? Because ndochinja unobata every day. Ndochinja unobata more times than anything else. That is, it's an extension of you, your cell phone. That is what you use to trade. You know, ndopa unotsvaga mabasa, ndopa unowana mabasa. Saka maana account, yes. Saka ndaisa zvandiri kuti ndiri kutsvaga bhirida, ndikuda zvakadai. Bhirida aona uyawe. Anonoklika pandataura inini kuti ndo zvandiri kuda. Tovatatanga kuita converse muaccount yangu naye. Initially you don't even converse naye. So the way we've built the application is we want to give munhu mukana wekuti aone a variety in terms of service providers or goods providers or whatever. So imimi muri bhirida muchachipindurawo manje post yangu kuti ndaona post yenyu, I am a builder, I want to take this job, and you bid. Inini my price is this and my experience is this. The experience yenyu tinoiona pa profile penyu handiti mashoni. Saka tichaita vanhu 3 or 4 vachabid for that particular job, different prices, different strength and things like that. But zviri kupa customer mukana wekuti asarudze zvaari kuda. Iwewe uri kushandisawo application sabhirida, ukangoitirawo vairi vatatu vana basa rakanaka, uri kuwana maratings. Ukakanyirawo vanhu futi, uri kuwanawo mareviews. So zvinhu zvese zvinenge zviri fair handiti mazvona. Because munhu wese paanoda kupiwa basa ndogona mudara ndorova basa, mudara ndorova. That's what people say. But hapana pakuita basa riya robva rangokanganiswa. So this application gives people to have my reviews, they report, and those reviews are visible
within the system itself. Okay, so in case kune vanhu vakaita seni kunzoko vari slow kunyatsobata zvamukutaura. Yes, ma'am. Iri kubva yatange tiri mugroup rebasa app. Tine mamwe magroups atinemhenge tiri, handiti ngati tiri mugroup rekambuzuma. Mapinda munhu achiti ndiri kutsvagawo one room. Right. Mune anopindura kuti kune one room kusection 5 pane magetsi, pane jurawo, pane boho. Exactly. Pobva paitawo umwe anopindura kuti iri kunoku ku1 one big room zihombe hombe rotinokwana zvinhu zvako zvese. Pane mugodhi pakapevhwa, imba ine matiles. Saka basa app is like that, yekuti unotoona kuti uyu apindura zvakadai, so uyu apindura zvakadai, uyu apindura zvakadai. Yeah, so there are certain sections where people can be able to see zviri kupindurwa nevamwe, and then there are certain sections where only the user, wandiri kuti user ndiye anonzi customer, ndiye ari kuda a service, anokwanisa kuona ega odecide pana vanhu vaita sei vati vari kuda offer that service. The beauty of it is we are saying that these things are verified and these people are verified. So in case something happens mangwana, anditi ndaenda paapplication ini ndiri kutsvaga cleaner, zveshuwa cleaner wobva atouyawo tobva tataurirana, cleaner waya pane zvinozoitikawo pamba ipapo, anditi the application now can actually then be able to trace kakuti iwewo ndiwakatora kabasa iri and you've got a phone number which is verifiable, because our system uses a double verification method. The first verification method will be easier. It uses my OTPs, which is called a one-time password, which is a password that is sent to someone paari kuregister. Kureva kuti anenge atori nefoni yacho paari kuregister. So our verification uses WhatsApp. It also uses my SMSs. So to verify. And then we also have our team of customer service representatives who actually do verification. And we also ask the people who actually want to be service providers to send in their details so that we can also double verify. So once you are verified, you get full access to the system. In case of anything that happens tomorrow, tine kwekuziva kuti munhu anowanikwa pakati. Muchaona kuti mamwe ma-applications ariko akafanana nemotikari nezvimwe zvakadaro, they also do the same thing, because they will need an ID, they will need a car number and things like that. And tiri pamotikari papo, I'm also excited to introduce Basa Rides. So Basa is a very exciting ride-sharing application. What does it do? You know, Tete, so many times mukuenda imimi kana kuti kumusha pamwe mungori 2 nemurume wenyu, and you just want to give someone a ride. Saka depending ne direction yekuti musha kuende kupi, kana kuri kwaMutare pamwe muchanomira paMasasa apo, kana kuri kuBulawayo muchanomira pashowground muchitsvaga vanhu, muchasangana nepolisi, muchasangana nekanzuru, muchatakura matsotsi, tamisa motikari ipapo. Exactly, because it's not allowed. But kutakura vanhu akurambidzwe zvako because you are going in the same direction. So Basa Rides, or the ride sharing yacho yatina inonzi ride along, what it does is you go on the application, you tell someone kuti nini, I am looking for passengers, I am going to this destination, mota yangu yakakura so, I've got 3 seats are available, and then somebody who's going in that direction obva toti indura kuendawo ikoko, I'm offering this much for your seat, ndiri kutsvaga maseats mangani, mototaurirana before the journey, and wotomudza ndoda kuenda musi wakati, indotonda kuenda musi wakati, towirirana outside the whole application, and then we're outside like the whole journey. When the day comes, takutongonotorana kumba kana kuti wherever patiri kusangana, kana tati pick up point yedu mutown pajoina city, kana kuti paBulawayo city square, wherever tatopedza tozobhadharana zvedu ipapo, but we've actually made it easier for people to move and to ride. Because matauriro amuri kuita, I don't need to be registered kuti ndiri a transporter. No. Zvekuti whatever I will realize from zvapewa nemunhu ndezvangu zvese. Yeah, inini kubasa app ukuku, basa app iri kuwana mari nekuda kuti yakangocreata basa app iyoyo, handina chandinovapa because ndawana munhu ari kuda kushare ride neni. So what basically happens ndezvekuti basa app ine ma plans ainayo, 4 plans that we have. We have the first plan, which is the commission version of the plan.
This one, a person doesn't pay anything for them to use the system, but they will give Basa App, they will pay a platform fee of a percentage, a commission of whatever they would have realized. We have the basic plan, which is going for $5. So within the basic plan, the service provider pays for that, whoever wants to be a service provider at that time. So when you are offering a ride, you now switch from just being a normal user to now a service provider. So you've got to pay to use the application. But the beauty of it is, we have a cap. If you want to trade, Singapore 500, go to the $5 plan. Whatever you want to do, whether you're a maid, whether you're a gardener, whether you are going to go for rides, whether you're an electrician, whatever you're going to do, kind of Singapore $500. We've got the SME plan, which is going for $20. That one has a cap of 2,000. So whatever you do within the month, if it's within the 2,000 range, you can go there. Then we have the corporate version of the plans, which is going for $100. But what you are getting is way more than $100. Number one, you get unlimited transactions. You can do whatever you want. If you can do 1 million, you can do 1 billion in Basa App. That's okay. We don't have a problem. You also get dedicated account managers to basically manage your account. You get a mini website which is hosted within the ecosystem, where you actually put a profile, company yako, and you get dedicated salespeople to actually try to help you. So let me give you an example. A few days ago on Basa App, someone was looking for builders, but they're in the corporate. They're looking for builders, but because maybe our team of marketers and customer services people will actually take your advert and extract it and put it on our social medias and put it on our handles and just try to make sure that you get the best value for man. Saka tatu kutara rides. Iwewe muridzi wemotikari ndiwe kauchapiwa mari. You just pay, whether the planned version or the commission version, whatever you prefer, you choose. But the person who doesn't pay to use the application is the user. You can actually register on Basa App and get verified in terms of just put your phone number, get an OTP. You can now just use the application. You're just a customer. We're not going to make you pay rent for being a customer. Mari dzamataura idzi $5, $20, $100, they are paid per month? Yes, ma'am. Okay. They are paid per month. Basically, we're just saying we are trying to push so that people get business under one roof. But I'm asking you, Ted, what's $5 if you can do business with 500? Because I will tell you one thing. I'll give an example. There are people who wake up every day and go to employment exchange and just sit there and they don't work. And achada kudya, there are a lot of other things. There are people every month who are paying WhatsApp groups, market for me and things like that, but it's just going into the wild. But it's at $5. Doing whatever you're doing. By the way, Zimbabweans are very enterprising. People do anything and everything from wherever they are. Munari pabasa anenge aitone haso yakane huku dzake dzaari kutengesa ari kutengesa mishonga yake ari kutengesa mabhero ake. People just do a lot of other things. Ndo zvatakagonerwa naMwari Zimbabweans. It's very rare to find someone who just does one thing. We just do a lot of side hustles. So we are giving people a platform to do my side hustles ako, but uri papo. Before ndoenenge chingoshandaka titi message chitopinda pano yaruda chini moto transactor moto wirirana motopedzerana wakutonosupply. Kana uri wemotikari wewe takutokupa mukana wekuti kutongowana macustomer, because the ride along yanachitaura, not only does it work in intra-city, it also works in intercity, like some other applications that we see. But ours has got a wider range of parameters, like my minimum, my maximum, and there's a lot more in terms of the trust ratings itself. Because tukunyazoziva munhu wacho ari kuda kupa ride, tatinyazotaura naye muri kutoconversa. Ini ndikuda motikari inogara vanhu 5, ini ndikuda motikari inogara vanhu 6. The other applications ariko, you just look for a car. It doesn't tell you kuti mota inogara vanhu vangani generally, unless waona type yemotikari. So iwewe pauri kutsvaga
uri kutotsvaga on ride along uchitotsvaga chinhu chauritoziva kuti chinokukwanira. Kana uda rori, it's okay. The system will give you that option to look for a lorry. If you are looking for a gonyet, again, the system will give you that option. The other ones, they don't. They will just say, ndikuda motikari. Okay. Pane pekuti vamwe vanobva vati isusu mota dzacho titori nadzo, but imimi sekutsanangura kwamuri kuita, munhu achanyanya ndikuda gonyeti, munhu ane gonyeti ndiye anotopindura kuti inini ndinaro. Exactly. So we are matching people with what they need. Yeah. Zvichida iye zvinezvi I'm sure kuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti Basa App ita nezvei. Yakatanga rini? Mane here pekuti munoti, you know what, munokwanisa kutonyatso verify kana kuti kunzwa kuti tiri kugona sei paBasa App. So Basa App is a new kid on the block, very new, the newest on the block. It's been in development for some time, but we only launched in May. Okay. So we are a very new kid on the block, and I think within the first week of launching, we managed to get around 2,500 users onboarding, and we're gonna get to 1 million. We want people to use Basa App all over, whether you are in Mutare, whether in Bulawayo. So we're very new. We just decided to come and fit and fill a gap which was there in the market. Yeah. Pama-app atinenge tinawo pamafoni edu. Either unofanira kunge uine data kuti uishandise, kana kuti ngatiti ndikuda kusenda message SMS, ndofanira kunge ndiine mari yandakatotengawo ma-SMS aya. Kana kuti ndikuda kutaura nevanhu paWhatsApp, ndotenga bundle reWhatsApp. Okay. Imimi Basa App inofamba sei? So Basa App for now inoshandisa data. Plans are there, of course, to make it to be a zero-rated application in terms of data usage. But zvichiri kutauriranwa. But for now, you need rinonzi data. Data. Rinonzi data rekuti iwewe unotofanira kunge wakatorejusa. Rinota uende kunobrowser. Then because Basa App is actually available as a mobile application. Kana ndichiti mobile application ndorevera kuti inowanikwa pafoni yakafanana naWhatsApp. Ndo anozikanwa nevanhu. Ndinoenda kuti unoitsvaga ndoidownloada yogara mufoni mangu. Exactly. So you go on Google Play Store, panowanikwa ma-applications anosupporta mafoni eAndroid. Woidownloada, inonzi Basa App. You just search for Basa App. Unoiona logo yedu isusu ine vanhu vakabatana, vari kuita vakaita chiakiso, vakanobatana maoko avo vachiratidza kuti we are connected, you know, big, small, medium, we're just connected. And then Basa App inowanikwa zvekare painternet directly pawebsite. So if ukataipa www.basaapp.net inokuendesa zvekare to the web version of Basa App. The iOS version is coming soon. Saka zvazvinongoreva ndezvekuti vane ma-iPhone nevane ma-Windows devices vanomboiwana iko zvinoiswa pawebsite pedu. Saka unotoda data kuti ukwanise kuidownloada nekuishandisa. But it's a very small application. It's not very heavy. It's about 10 megabytes. Ndinototi iye zvinezvi mafoni edu ari kuremerwa ka. Mafoni acho ari kubva arema. Ndadovudza zvakare kuti kana tiri kutaura nyaya yeBasa App, kutongonzwa kuti Basa App chishona. Zvichireva here kuti Basa App mwana wemuno munyika munomu. Nekuti mamwe ma-applications atinawo dzimwe nguva anenge akabva kune dzimwe nyika nechichi. Saka Basa App mwana wemunomu. It's 100% proudly Zimbabwean application, made by Zimbabweans for Zimbabweans in Zimbabwe. Nothing that we are using has been outsourced outside the country. Zvese vari kugadzira vana vemuno, vari kutoshanda within the ecosystem. Vana vemuZimbabwe muchaona kuti chatangoita kubasa ndechekuti da kugadzirira vanhu mukana wekuti vawane pekuwanira mabasa panzvimbo 1 vari mudzimba. We are in a digital age. I'll give you an example, Tete. You remember what happened mazuva eCovid aya? You know, vakomana vaifamba neshamu dzavo
maisa fambo amuroad, but people needed to eat. People needed to have their houses cleaned. People needed to have their gardens done. Magetsa akafa, the electricians were needed. And there are people who were allowed, who were essential services, who were allowed to commute around. But you'd find kuti, munogona kunge muri musame neighborhood. You don't know kuti the neighbor wako ndi electrician kana the third neighbor wako ndi electrician. You understand? Because taita zvekutsvaga mabasa the traditional way. Zvekuendesa kupepa nekudidi kana kuti waziva nhingi. Saka Basa App now comes in as the biggest referral market, connected market in Zimbabwe. Zvekuti tiri munguva yeCovid, if we had an application like Basa then, Zimbabwe would have just progressed as if nothing was wrong, because people would get services. Uda mshonga, nenda pa Basa App, it would be delivered to you. Uda chikafu, uda teacher, you know, mwana wako kuti auya aitiswe my extra lessons maeke. It would just be done, you know, ipapo, because you go there, you look for a teacher. A teacher comes on the application and says, I'm a teacher. I'm offering you this. I want you to give me this much. If you agree, you give them the location and everything like that. Application ine capability zvayo yekuti unotoona kuti munhu anenge ari kupi, arikuda kuya kupi. Another thing, imimi muri kwaMutare hazvikubatsirei kuti imimi mutsvage kapenda, moratidzwa kapenda ari kuHarare. Doesn't make. So our system is geolocation. Inoshandisa geolocation kuti you can look for service providers within a specific range. Within a 10-kilometer radius. You understand? You look for people who are within a 30-kilometer radius. Pane zvimwe zvinhu zvinotoda munhu kuti akurumidze kuuya handiti mazvona. Pane pamwe pokuti ndoda taxi, handingatsvage taxi iri kumarondi rakaendere kunoko. Saka the system inotokuudza kuti zvinhu zvauri kuda zviri papi. Kwozoitawo zvimwe zvekuti apa vanhu vacho vashoma vanazvo. You can widen the whole of Zimbabwe. Saka Basa App is coming to bridge a very serious gap in this digital age. Vanhu vemuno muZimbabwe toshandisa mafoni. Toshandisa mafoni mainly to go on just social media. Nekungoona makuwa, you know, we are not really using them as business tools. Because you realize kuti ana Google, ana Facebook, ana WhatsApp, kwa akatogadzirirwa. Yes, they are social marketing, they are social media applications. Asi, uchazoona kuti they are actually advertising applications, they are business tools. Saka if only we were able to use them maybe 50% of what they were meant to do, Zimbabwe inogona kuwedzera production, because taakuti zvino vanhu vakutoita mabasa, zvinhu zvakutotenderera, zvinhu zvichitofamba. You know, hatichasikira tichiti hatina mabasa munyika. When we have them, we just don't know them. Mumwe atoshaya zvekuita nawo, because anenge aine the network, but we just open the network for everyone. Now ndakuda kunzwisa panyaya yetraffic apa. Because mati we have about so far pamakatanga mangoti mchingotanga we are about 2,000 point. Yes, Ivan wakafa vajoina. Yes, and we are looking at 1 million. Yes, as we are progressing. Yes, ma'am. Now, if we have 5,000, because when we look at WhatsApp group, vanhu vacho vari limited. Havasi kudarika ma 2,000 pamwe magroups mamwe akusvika ku 1.5 vanhu. Asi panopa pekuti unomuka foni yakaremerwa nemameseji. Ini ndikutsvaga teacher, ini ndikutsvaga teacher, ini ndikutsvaga builder, ini ndikutsvaga. Saka I want to understand nyaya yetraffic. Ndajoina inini ndane application yangu Basa App. Painoti tutu pai munhu ari kutsvaga teacher ndinomunzwawo futi here inini kana vanhu 2,000 vakatanga kutsvaga zvavari kutsvaga. Ndinenge njivaona here foni yangu haizoremerwa here hapazoita traffic yakawanda here pafoni. So like I said, the application is very very light. Haitomboremi. Basa App uses my categories. For now it's still open to everyone because we're still starting. So what it simply means is tikwanisa kuona zvinhu zviri kutsvagwa, zviri kufamba. It uses the geolocation yandataura yekuti basa raunowana oro zvinhu zvaunowana zviri specific to the area yauri. But in future, it will actually be specific to your specific area or category. Saka imimi kana makaenda pabasa app muchiti imimi muri tailor, then the ndo category yamakaisa. Application ichakupai vanhu vari kutsvaga fashion or tailors. Okay. The application has got that capability. If you are a builder, you have no time to kuswera kutsvaga ka vanhu vari kuda zvekusonerwa. You don't have that time. Ndinenge ndiri kucategory yemabuilder. It will zoom in. Taakuita kunge matenda manje. Kuti wewe kana uchida handisi kutoresa tenda kuhurumende, unoto subscribe to a certain category. Okay. To say aiwa indoita zvestationary, aiwa indoita zvemotikari, aiwa indoita zvekuvaka.
ko zvino manje kunge yaya mataura yaya yemunhu ari kuendawo kuchegutu nemota yake nemhuri yake, but they have 2 extra seats. Pavanokanda paipai kuti I've got 2 extra seats, I am traveling to chegutu, anyone ari kuda kuendawo kuchegutu, ndiri kusumuka mangwana kuseni. Message iyo inoonekwa nanani because inini ndiri paBasa App. Asi we are 5,000 vari paBasa App. True. And because iye kutsvaga transport ahina category. Saka zvinoita kuti message iyo ichaonekwa nevanhu vese 5,000. Not really. Again, iwe uri kuoffer ride uri muHarare. Therefore, the message will be seen by people in Harare. Handingaone message yemunhu ari kwaMutare aenda kuchegutu because ndiri muHarare. Okay. Number 1. Number 2, the ride along application is actually a separate application within the ecosystem of Basa App. Itori yega but irimo zvayo. Itorimo imomo but unotoenda payo yega utonovhura ipapo. We actually have others, but the one is prominent. We are very excited about that's the ride along. But we also have things for couriers. We've got things for bikers. We've got things for logistics. We've got sub applications. Saka mchaona kuti Basa magadziriro ayakaitwa, it's an ecosystem. It's a group of applications akabatanidzwa kungoita kuti munhu arerukirwe because asi munhu aomerwe isu. Okay, so what you are saying is zvafanani ngatiti ndikuti ndoda kuenda kuchegutu, ndinoenda kuenda kwemarides kuya ndonoona kuti pane here apostawo kuti I'm going that direction. Exactly. Okay, or okay. You post there as well. Okay, it's separate but it's actually combined. It's within the whole system. So I can actually go and say pane ari kuendawo here kwaMutare mangwana, ndiri kuda kuenda kwaMutare. Exactly. Saka zvakureva kuti inini mota yandichakwira imota yekuti it's traceable, nekuti they are registered kuBasa App. Exactly. Iyewo achandipa ride, achaziva kuti ndatakura if pane something chandaita, Basa App can help the driver to track. Ndatakurani ndatokutakura kuti kuziva phone number yako. Mazuva kwane technology vanotoziva kuti phone yakashandiswa pakati ikafonirwa ngana nangana, saka taakutozviziva. Of course hatigone hedu kuzoita 100% foolproof and things like that, but we are trying to make sure that we protect our customers, we protect our service providers. Chatikudai business isu, and kuda business riri genuine. Iwo kana business rekuba chingoenda unta pickpocketing, izvo zviri easy izvozvo. Mazora ndakupa nemafoni wamukanana. Ngavatisiye vedu vetitrade muZimbabwe. Because you realize it's about how people deal with these things, and it's about a mindset as well. If you go internationally, kune applications mahombe, those things they are based on trust. They are based on trust and things like that. Zvekuti ndotokwanisa kutobhadhara chinhu chichizouya. Exactly. Chichitouya. And we are getting there. We will soon be integrating my payment systems within Basa App. Zvekuti Basa App becomes the household name. Uchingomuka makuseni ndo yaunongobata, because you can get you earn your living paBasa App. Wotongoziva kuti ndo pa office pacho ipapo. Saka mwana munyowani Basa App uyu ari kutonyasorodza kuti ane zvihombe aiwa tinazvo. Mirai muone zvenyu. Mataura imimi kuti mabhiridha kana vachiregister, not mabhiridha chete, mati people who service providers, yes, as they register, you kind of verify. Not we kind of, we actually you verify. Actually verify. Yeah. Asi mataura nyaya yemapictures kuti vanotitumira zvinhu zvavakaita, ko ndikanodzura hangu picture yakaitwa neumwe munhu ndobva ndakutumira imimi. Muri kuona hembe iyi ndakaisona asi ndisirini. Saka ipapo munoverify sei? Do you have a team yekuti people you can say kuti ari kuti ndini ndakavaka dzimba dzakadai so kuBorodale, people who go and verify that? So what happens is also we are more like the middleman. We are part of the transaction, but we are not part of it. Okay. But we are helping iwewe uri kuda basa neuya ada kuitwa basa kuti musangana. But the final decision really lies on the customer to say, okay, I've decided to go with this person. But trukuti due diligence iri final kana kuti tsvagurudzo yemhando yemukati kana ndi pamusoro inozopedziswa neiwewe customer. But chatangoita tangokubatsira kuti zvikurerukire kuona munhu, at least tutambokuverifyira auya ari panzvimbo, because you realize kuti business is categorized. It's about services. That's why ukapinda musupermarket chaimo kune
kwekubuchari, kune kweDelhi, kune kwechichi. Dai zvinhu zvese zvaingowanikwa zvingori muaisle 1, bucha, masokisi, bhutsu, hapaigona kunetsa. Nemushongo wemapete ipapo. You see. But iwe unongoziva kuti kuda kuenda unotsvaga ichapo. Saka tangoita narrow down your search parameters. Iwe secustom. Asi uchazopedzisa. Takuudza kuti Delhi ndei. Asi paDelhi papa hatisi kukunongedzera, uchazonoona uda mabhanzi ndiwe kana uda zvikeke. Saka at the end of the day, the final decision ndeyako. Tangokurerutsira kuti zvisanonoke. Uye pana vanhu vanenge vari trusted, vanhu vanenge vakaverifyiwa. And we are also hoping kuti we are doing a service to the people vari kuda mabasa. Because chiri kungodiwa is trade kuexchange na mabasa nemacommodities and things like that. Someone ane expertise, ane skills, someone ane an opportunity to showcase those skills. Saka isi tiri kungoti tiri kupa mukana kuti musangane panzvimbo 1, zviri verified, zviri trusted, zviri controlled, something like that. Iye zvino izvi zvichida takuda kupindira, mungatsanangura kuti pabasa apapa chii chinowanikwapo, uye zvakare kubva zvamaita launch miwo kutanga kwameuno feedback yakamira sei, vanhu vari kuti kudii? Nekuti munhu wese anoda kunzwa kunzi pane ari kuti ndakaishandisa iri kundiitira. Basa App haitorina yakatangwa muna May, haina kutotangwa kutanga kwaMay because my applications anotombotanga achitestwa. But in terms of the launch period, really it's actually about 2 weeks or so, and we've really been getting a lot of exciting reviews, are positive. We are also getting a lot of positive feedback to say application yenyu dai matodai yatosvika kwatiri. Like I can give you an example. We also have people in the diaspora who are saying, okay, it's restricted for usage within the local market because of my boundaries nezvimwe zvakadaro, because ine mukana inocheka location yepauri uruda chinhu nelocation yepane ari kuda kuseva chinhu. Saka vediaspora vatoti tiri 4 million kudiaspora kuno. We want to deal with my trusted service providers vatatomboveterwa obostanzwa nekubirwa. Ndikuda kuvaka imba yangu, ndichada plumber, ndichada electrician. Asi kuti nditumire munhu mari dzimwe nguva, we are not trusting vanhu vari kunoku vanotiratidza imba yepadesi tatopedza kuvaka, ndakuchiuya hapana imba iripo. But ndinoda kudhila nekambani yekuti ndinoziva kuti okay, ava vanotengesa zvidhina saka ndabhadhara zvidhina zvangu kwakadai so, then mabhilidha acho ayaya, and then maplumber acho aya, maelectrician acho aya, asi ndichizviita ndisiri muno muZimbabwe. Ndakandoda kubvunza zvakare kuti ipo pabasa apapa pane here zvemastands edzimba, because vamwe vanhu pamwe panenge paine umwe ari kuti ini ndiri kutotengesa mastands, o pane vari kuti ini ndiri kutsvagawo stand kulocation yakadai so, kana kuti vari kutengesa dzimba dziri kungotengeswa kuti tichida munhu akuti inini ndaona imwe nzvimbo yekugara ndikutengesa imba yangu mukambosoma. So to answer your question, mambonga matobvunza kuti panowanikwa chii. In terms of categories, we have hundreds of categories. Macategories ndo yekuti fashion, construction. Within construction imomo tinokwanisa kuona supplies, tinokwanisa kuona ma services, zvese zviri within the construction. Saka zvazvinoita ndezvekuti Basa App inokupa ainayo ari generic akawandawo, asi in the event yekuti watoshaya category yauri kuoffer kana yauri kutsvaga, pane button rinonzi other, because hataigona kuisa zvinhu zvese. We are building, it's learning. Iri kudzidza kuti dzimara yasvika ichadzimara yane thousands of them. Unoenda paunonodzvinya pakanzi other, wotonyora kuti aiwa ininika ndino offer service yemochari, kana wangoona because hatisina kuiisa wotoisa other, because kuchauya mumwe ari kuida service yemochari iyoyo. Iwe une chinhu chauri kutsvaga, because tikuti it's a marketplace for everything. Musika wezvese, nhava yebenzi inowanikwa zvese. Iwewe uchanonyorawo kuti ndikutsvaga chakati, ukachishaya unononyora kuti other. Then somewhere pane anenge ainacho uri anoziva kwachinowanikwa, handiti mazvona. Saka Basa App really we want to give everyone everything under one roof, kuita kuti tiite kuti process yekuti utenge zvinhu isanyanye kunetsa stereki. Toda kuti uconcentrate nezvinhu zvimwe zviri productive, usanyanye kunetswa stereki kutsvaga vanhu. Tokutsvagira
vanhu through the system. Ona iwewe uri builder, concentrate asterega nekuita basa nyika ichivakika. Usanyanya kuzoswera wakagara usina basa ndiyeti kune munhu ari kutotsvaga builder, because you can't tell me kuti hakuna mabasa vanhu vari kuvaka everyday, magetsi ari kudhuka everyday, vanhu vari kupfeka hembe everyday, vanhu vari kudya everyday. Saka iwo nebhucha rako enda pabasa apo to answer about the houses. Iwewe kana une imba yako uchitenderwa nemutemo kuti uitengese, unongoisa imba pabasa apo utengese. Kana uri company real estate, anditika, you come and you get your corporate plan and you then sell houses from within Basa App. Tiri kungokupa macustomer, because tichakusanganisa na 1 million customers ka. Remember, tichakusanganisa na 1 million customers. Saka Basa App would then be the place to be. Before you do anything else, makuseni tombotanga kuti hapana heri pabasa. Nekuti ndo zvatiri kumukira ka kuti muri dzerarame tiwane mabasa. So that's what we want to give Zimbabwe. Convenience at your fingertips. Pane app yekutanga pamambenge mchitaura pabasa app papa yamati pane iyi yekuti unongo download app yako wanayo but haubhadhari. Kozouya inobhadharwa $5, kozouya ye20, kozouya ye100. Zvokuti ndinokwanisa kutanga ndiri papapa ndichicheka masettings kuti zviri kufamba sei munomu. Ndozokwira hangu ndinobhadhara $5. Yes, you can. Mari yangu yobva yawandisa ndobva ndaenda pane iyi ye20. Exactly. Kune mumwe munhu anogona kunge atoti inini zvemaapu zvinondinetsa pandoda kungotsvaga munhu zvanhasi anongondigadzirirawo pipe yangu yaputika. Handitika pipe iyo pamwe ichakosta $50 kuigadzira. Handiti wongoisa kamari yako yekomisheni yacho zvatopera wotosiyana naye application. Koita mumwe ari kuti inini everyday ka ndogara nditsvaga mabasa ndiri garden boy inini ndotsvaga anonzi mapart time. Pane kuti ndiite mapart time angu maviri zviri ndiite 20 mapart time andinowana ndobhadhara $5. Ndobhadhara $5. Izvo kuti wazowana mari zvinonge zviri pasi pe500 isati chiteri. Munoziya sei ini ndaenda kunoshandira munhu, handiti mari dzacho hatisi kudiscussa tiri pabasa app here. Ndaenda kunoshandira munhu kana kuti ndatoenda kunoshanda mabasa angu handazowana 20 manje. This time ndawana ari 50. Pipe handiti chanokurukurirana ndobhadharwa uko. Imi munoziva sei kuti ndaona mari iri pasi pe500 kana kuti above 500? So isusu hedu tiri vanhu vakanaka chaizvo, tinoda kuti muite mari. Hamuchanoita iko ndeyenyu, but we are saying it's a bidding process. Ini ndoda kuitirwa basa, ndichakupai range. Imi muda kuita basa, muchatipa range. But whatever the accepted pricing, system inongoiona. Kuti okay, tazo accepta iyi. Mutori nemaziso yenyu anotoona kuti you accepted. Tichizviona. Uyewo tine chingoitirawo kuti mangwana pakaitikawo zvine zvaitikawo. At least tinenge tichizivawo kuti alright makatomboita through the application mazononetsana ikoko tine trace. But kana mawirana henyu 5 pa application ukazonosvika ikoko pamukazonzi handa kukupa 4 zvaakwamurizo asystem inenge yarekodha yayo yarekodha iyo. Saka mazoti nawo ari limited asi tinawo zvedu. Haazoona zviri kuitika mukati mepoto asi ari kuona poto yachine husu huri kupfunga iyo. You have a bit of some control. So uyu anga achitsvaga basa anga abhadhara $5 yake and then ufawanirwa basa. Ko inini ndawana munhu webasa ndinenge ndakabhadhara $5 yangu kudhara yekuti nditsvage vanhu vebasa. Kwete. Okay. Macustomer habhadhari. Customer anoaccessa system mahara. Kana ukuda chinhu haubhadhari. Tati hatibhadhari secustomer rent kuti ipinde mushop medu. Customer inopinda kana ikaita window shopping ndiyo kada kubuda isina kutenga. Isu macustomer hatabhadharisa. Tikubhadharisa uyo ari kutsvaga basa, ariwana basa, apiwa basa nebasa app. Ko kana ndandisina kubhadhara handiti asi ndobva ndanoona kuti pane munhu ari kutsvaga basa. Exactly. Ndobva ndanoti inini ndiri kuda basa. Exactly. Mune makuchindibhadharisa manje. Commission version. You can go on the commission version yacho wotoita mowirirana wakungoti percent. It's actually different from the plan. The plans in a way ane caps, but the commission version wakutobhadhara. We can even say wanga uchiita basa pakati pemwedzi wese basa riri kufaya, basa api riri kupa basa, susitoti hande kubasa ka. Asi basa app ichidaro wobva wapedza 500 yako yataatakupa kaiyai handiti mazvona. Taakuti isusu chienda unowedzerwa nesystem. System inokupa overdraft. Zvoreva izvo kuti izvoni you can actually add mari yako yaunozoti waane chikwereti kubasa app. Saka the system gives you mukana wekuti unogona kutoita basa on an overdraft on chikwereti wozotipako mari yedu. Tiri kutenda kuti iweweka ukaita basa 1 hauchabva watoti ndagutasvi, basa harigutwe, mari haigutwe, uchada kuramba uchidzoka. Saka tinogona kutrust tokupa overdraft.
Okay. 500 yangu yakwana kuti guys ndichikuda basa chimondipawo chikwerere tongokupa wozongochidzosera mari yedu kuti urambe uchiona mamwe mabasa kuzi ukasabhadhara mabasa auchamaoni habuditsiwi paapplication pako. Saka handenda bhadhara $5 iya asi mari yangu yaexceeda ndakuchifanira kunobhadhara 20. Not really. Kana wabhadhara $5 mari yako yapera 500 handitika togona kukupa an overdraft facility. We move you to the commission version. Okay. Kana wada unogona kungorenewa $5 yako zviri kwauri. Okay. So ndokwanisa kutorenewa mid month? You can depending on kufanya kwebasa. Ndobva ndabhadhara imwe $5. Yeah. So I'm excited to say we are giving everyone who on board right now anopinda pabasa app $10. Tikutombokupa $10 yekuti uone kuti zvinofamba sei masettings amambotaura kaya. Tirikukupa unotokwanisa kutoishandisa kutoita basa rinotokupa mari iwewe. We are giving you $10. Tongoti free of charge because it is tirikukupa. After that wochizotanga kusubscribe. Everyone mwana wese. Okay, $10 muri kundipira kuapp hamukunotambidza maoko. Tikazokupa maoko. Ndati line kuti ona tishoko kuzopiwa pa $10. Tikazokupa maoko zvone sasa. Tirikukupa application so that you can make mari. Ya uchaita iwewe application inongozviona asi tirikukupa. Everyone who joins now. And then kana ndaona kuti aiwa zvinhu izvi zvinofaya izvizvi handicharemerwa nekubvisa $5 yaya. Zvichitofaya. Handicharemerwa nekubvisa $20 yaya. Muchovha yakudhura tete kuchitungisa kwakunzi 5 for 2. Zvamai manje. Saka imari yekuti iwewe panoti ukwire uchibva kuchitungisa aiwa ndisi kuti angwa nemakombiyuta kwatorera business. Kuti munhu ngaazokwira akuenda kubasa. Pane kukwira achidaita sei? Achida kuuya kusonzi kunotsvaka basa. Saka we are giving people that opportunity to get mari dzekuti vakwanise kushandisa application yedu. And we are so excited kuti we have a lot of other giveaways that are lined up. Just last week we gave some people mari yekungoti vakaverify on the application. We are spotlighting vanhu vari kuisa ma-adverts avo and marketing them to the outside world because we have a team and we'll be visiting ma areas akawanda ma-suburbs tichinosvikawo tichitawo ma-road shows nezvimwe zvakadaro where we'll be helping people to register, helping people to onboard kuti vanhu vaone kuti tiriko hatisi ve-application vemhepo, we actually there. So we'll be coming and we'll be helping people, but we are saying hakusisina anosara. Mai vari kumba kana muda mapart time ekunochera mvura munoenda pabasa app, kana muda mapart time ekunodzidzisa vana munoona, kana iwe uri murume usiri kuenda kubasa kana kuti mai whatever. There are people in your neighborhood who are looking for what you offer. There are people in your neighborhood who are looking for what you sell. Basa app is the place to be. You get them. Pane pamwe pekuti uyu ari kutokutsvaga, iwewe uri kutomutsvaga, asi hamusitombozivana kuti uyu ari kutsvaga electrician, uyu ari kutsvaga munhu wekugadzirirwa naye magetsi. You see? Imi muri kusanganisa vanhu. Saka can we say kuti muri kutoita ma-matchmakers pana muri kusanganisa vanhu vari kutsvaga? Hatisati takutsvaga vanoroorana, but hatizive who knows pamwe basa will do that. But we are really the middleman, the matchmaker. Tiri munyaya. Kazhinji kacho unonzwa vamwe vachiti saka vari kutanga ava mune maoffices here, tinonyatsobvunza sei, patiri kuda kubvunza imi makamira sei? We are an established organization which operates from within a group of companies. So we have got our offices. Our offices are at number 1, Haydon in Mount Hampton, just about 4 kilometers from Westgate. That's where we are. That's where our teams are. That's where our command center is. We've got phone numbers on the application. We've got chatbots that are going to be helping you. Kana tarara, but my money takes kacharari. It's at only 24-hour command center, but we are there. We are physical. This is the reason why we decided to come, and also why we are coming. We are going kumasebabs tichitenderera tichinoratidza vanhu kuti zveshuwa tiriko, and we help you. The application is already working. People are already started to trade. We have already started to onboard service providers. Currently, we have over 1,000 service providers on the system who are also users, and this is within the first 2 weeks of using the application, of launching the application. So we are there. Kazhinji kacho munhu akaita mwana wake anomupa zita rekuti paanomushedza paipai anonzwa manyukunyuku. Isusu kana taane zvinhu zvedu pamwe tinenge tiine moto yekuti vanhu vazive. Imi mukubasa app muri kuti kudi? Isusu tirikungoti nekuti pano pa Destiny TV tinoti your destination for real news. Unenge wanyatsosvika pa real news. Imi kubasa app munoti kudi?
So because we are dealing with a lot of other things, we have a lot of other mottos because tikutaura navanhu vakawanda. But really we are just saying Basa App, the connected nationwide marketplace. That is our main motto, where people connect, trade, and earn. We also say at Basa App, we make skills meet opportunity. Saka tiri kungoti unoona mamoto enyu akawanda. Akawanda. Depending nekuti uri kutarisa uri kuside kupi. Yeah, you know, at the end of the day, pamwe mukana unongobuda uchienda kubhuruwa ipapo, utongoita zvemotikari yako, ubva utoregera mangwana, watoisiya. Saka tiri kungoti we are trying to be relevant to different sectors of the economy. Asi hakuna pasingakwana. Whether chipatara, whether chikoro, whether istoro, whether ndiwe une musika wako wemadomasi, whether uri carpenter, whether uri builder, garden boy, maid, doctor, pharmacist, mechanic, car dealer, everyone can fit on Basa App. Please come register Basa App. You can download it on Google Play Store. You can also get it on the website www.basaapp.net, and we are here to serve you. Vamukanana toda kukutendai kuuya nekuexplaina kwatiri nyaya yeBasa App iyo yandiri kutofunga kuti ndichitobva panapa ndikubva ndatoidownloada ndikutarisirwa kuti ndichameka mari dzangu ipapapa. Toda kutendai nasuno kuva nesu paDestiny TV. Vamukahanana vataura zvakawanda pamusoro peapplication yaapo iyi ichiri itsva asi iye zvino izvi yatotanga kare kumeka noise. Munoziva mwana akazvarwa anokwanisa kutozivikanwa kunzi apa paita zverume apa nekubhesera chete achichema. Ndo zviri kuita Basa App iye zvino izvi. Musadye manonoko. Endai mudownload Basa App. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Tisangane zvakare muzvirongwa zvakasiyana siyana zvatinokunzirai pano paDestiny TV.